Right, ndadzoka manje. Ladies and gentlemen, tell a friend to tell a friend kuti hazvina kumira zvakanaka. Cool and is back. Ndauya zvekare ndichangosvika ndiri kusangana nenyaya panapa iri kunzi as succession battle rages on, Children of Zimbabwean War Veteran Association Intel unit hears it that ED is fighting to block General to succeed him. Sources say he is weighing options to further divide the military, which he suspects is the force behind VP, by proposing General Sibanda as successor. Yet it's a scheme to divide and rule. Ndo nyaya ndiri kusvikirana nayo muma streets iko zvinezvi, nyaya iri kuitika, nyaya iri kutenderera panyaya dzesuccession dzedze dzakanga dziri kumbonetsa mazuva adarika aya. Saka iko zvinezvi ndo iri kupisa mudariro iko zvinezvi zvatasangana kudai so mhuri yeZimbabwe. Since ndakanda kusuwai, tanga nekulike this video kutira kuti ZANU-PF iboyikane, because the situation is very tense right now. Hazvina kutombomira mushe mhuri yeZimbabwe. Vanhu ava vari kunyebedzera kudzungaira zvakanyanyisa chaizvo, as if hapana chinenge chichiitika zvavo, vachinyebedzera kufambidzana vachiita sezvo. Even sometimes ukatovatarisa vari vese pangava pamagatherings yapo, even the handshake chaicho inototaura, unotoona kuti these guys pane something chiri kutoitika pavari. But anyway, vanhu zvinenge zvingorowo kwamuri pakuzongobhaizwa mongobrainwashwa mobva maita unge hapana chimwe chinenge chichiitika. Pane imwe nyaya zvekare yatiri kusangana nayo sekuziva kwamuri kuzviita, nyaya pa Botswana. Pari kupisa paBotswana, hapasi kudyiwa rinopisa right now. PaBotswana pakati patorwa mukombe neopposition. Ndiri kutanga kuona first offside panapa iri kubudiswa naMP wekuZANU-PF. Duma Boko uyo wekuBotswana ndiye anganyora akati, just sworn in, this is for you Botswana, I am just your servant. Ndo mashoko abuda achitaurwa napresident wekuBotswana Munyowani, achitaura kuti aya tichangobva kupinda akatatoitwa sworn in, asi ininiwo ndingoriwo muranda wenyu zvenyu, handisi sevamwe kave kuti vanenge vachida kuita mabhuro machinchi. Now tafadzwa mugwadi uyo wekuZANU-PF MP ndiye abuda ari kutaura kuti force start. Anyway, the exit doors have opened already. Mark this message. Chabangu says calm down, calm down. Ndo mashoko ari kutaura. I don't know kuti why is it ZANU-PF ichichengetana nemadhanda edha akawanda kudai so. Zvinotondinetsawo kuti why tingati jealousy ichi vari kunyanyisa kubatikana nekudyiwa kwakaitwa ruling party yekuBotswana, as if ivo vakaona kuti ruling party ikadyiwa zvotanga pamwe ndo vadyiwa, oro kana kuti vanenge vachityika kuti these guys the next thing SADC yese ichange yazara nema-opposition movement nevanhu vakabva kuma-opposition movement vasisiri ma-liberation awa. Saka vanenge vakutya kuti ma-opposition mamwe dzimwe nyika anenge akuchinyatsowana support, like zvinoitika kuZimbabwe ka ma-opposition anenge achirana ma-political parties dzinenge dzitorinerera, because hakuna mamwe ma-ruling party unoona achiuya achisumuka achitaura kuti takukusapota pane zvese zvamuri kuita. Kutongoti itai zvamuri kuita ikoko, vanenge vachingosapota ma-ruling party. Even nemaprofits chaiwo vanenge vachitosapota ma-ruling party. Apa makaona zvakawanda zvakaitika. KwaBushiri kwakabuda imwe profesa, Vehwishura kwaJoshua Igna uya kuNigeria kwakabuda imwe profesa zvakare achitaura kuti kuBotswana hapana zvinhu zviri kutongodzokera bhora riri kudzokera una keeper anga ari president, iye ndiye ari kukondinya kuti aramba ari president, but hazvina kufamba nekudaro, zvakabva zvangoenda nepaside. So that's the same situation iripo kumapresident. Vanongoerawa predictions dzavo because vanoziva kuti upinde uri opposition anenge ari ma1. So that's why ndiri kuona kuti vanhu veZANU-PF vakunetsekana panapa kuti chii chakunyatsoitika muAfrica macho, muSouthern Africa futi chii chakunyatsoitika, because SADC yacho chapedzera yabatwa nemaopposition akawanda. Zviri kutanga mbijana ka Malawi, Zambia, Botswana zvichitoenda zvakadaro. Panopedzera ngoma kusisina zvokuti takabva kuhondo zvese zvezve, panaipa kunyatsoitwa politics chaidzo dziri genuine, but dzimwe politics dzekutamba nema-emotions evanhu dzekunyeberana kuti takarwa hondo takazodaiso dzinenge dzikusisina. Ende vanhu vanobva vakanzwa pamwe takarwa hondo vanenge vafunga kuti pamwe vanhu vacho vachiri strong zvokuti vanogona kuti ngatitangidze imwe. Anyway, muri yeZimbabwe tiri ipapo paBotswana tiri kuona zvekare pari kunzi security agents have come to fetch president-elect Duma Boko from his private home to go for swearing in. Ndo nyaya yanga iripo iri kutaurika. Saka security yato yake haisisiri yenyika. Chazoita kuti nditaure nezvazvo panapa is because of Advocate Nelson Chamisa ndo vabuda vakati exceptional and exemplary politics and excellence transition security agents are national
and state institution, not party organs or operative. This makes me proud to be an African. Well done, Botswana. Ndo mashoko abuda achitaurwa na advocate Nelson Chamisa. Pan total was zvakawanda ipapa. Kuti kuri kwasadza ku Zimbabwe ahedi. Man girigini wa anenge atori avo. Alright, unotonzwa kuti ma state security agents arizodai varowa munhu, vatora munhu, zvangodi ma suspected state security agents vazodai so munhu, vazotora munhu panochowa munhu, you know, zvese zvinenge zvichingotaurika zvezvia. But ku Botswana it's a different story. These guys varatidzawo maturity yavo, zvinova zvinhu zviri kufadza. Inozwa kuti initori inspiration imwe iri kutouya inototi vanhu vari kutodzidzawo politics. Okay, ndo maitirwa politics, ndo maitirwa azvinoitwa. Saka zvinhu zvinongonakidzawo kuona vanhu vakaita sana advocate Nelson Chamisa vachitaurawo nemufaro. Now but tiri panyaya idzodzo zvekare takaona SABC yaya pakaipa komana pakatoshata. Sophie Makoye nawe achitaura pamusoro pekuti ZANU-PF amene kuti chia ikwanise kuminda business rayo, yakanga yatomhanya ku Botswana, yatotumira vanhu vayo ndiye munobatsira ndiye munosupporta. You know, zvinhu zvakadaro zvinhu zvisiri bofu at the end of the day, kuti unoona vanhu vakaita sana old madala Mr Bean vachimhanya vachienda kunotaura kuti takuuya kunosupporta ikoko. Hazvisi right. Unoona vanhu vakaita sevahombe ana Chinamasa vachimhanya kuenda kunobatsiridza kuti ngatibatsirei kuti zvinhu zvinge zvichiitika, kubatsira kusupporta. Support ipi yaanokwanisa kunge achiita paari paya yaanonzi ari kusupporta. But he skillful rekunda kunovapa ushingi kuti kana matofunga kuti igate toripo zvinofambiswa so, but ndo zvinyaya ingotaurwa ipapa pachinzi hazvisi right zvinhu zvinoitwa neZANU-PF. Inongomhanya ida kuti notorious, ida kuti munomuvada kuti achicha zviya zvekuti kwese vatingoenda vachinokonzeresa zvavo zvajaira kunyika kwavo, vanenge vada kuenda vachinoratidzira kune nyika dzevamwe vanhu. Handisi muri kuzviona. Now ndo pari kuzobuda pachipindurwa naNiki Mangwana panyaya iyoyo manje, achipindura nyaya yekunzi ZANU-PF boy here izvo iminenge ichiita izvozvo. Akati absolutely balloned disinformation packaged as an analyst, while there is no interstate animus between Zim and SA. There are xenophobic traits and try to drag Zim into anything that can be perceived as a negative. Shame on them. Ndo mashoko abuda achitaurwa na permanent secretary of information weku ZANU-PF achishanda achiita kunge wehurumende. Ndo mashoko abuda achitaura panapa chibaba chepropaganda. Akati aiwa ndozvo vanenge vachingoita, but zvese manje anotraya kuti vachidefenda something akungopinza nyaya dzexenophobia. Akanzwa kungoti Zimbabwe kakada kuti akutopinza akutonza aiwa nyaya dzemazxenophobic attack. I don't even know kuti chii, because kana vachinge vaudzwa vanenge vakutanga kuda kuto aiwa vari kuzotidai so, but I don't know kuti imami ipapo munopaunawo sei according nesize yavo yevapuwa zvakanaka. And the other thing tiri kusangana na Temba Muliswa Sabhuku ari kupindura kuti if one performed badly in an election contest, once you concede defeat graciously, you earn respect. Even in defeat, you assume a new aura of respect that will be remembered even by those coming into power. President Masisi has done well by putting his country first. Mashoko ari kubuda kuna Temba Muliswa, former MP weku Norton, iko zvine zvaasabhuku zvake achikorokotedza achitenda kuti kana zvichinge zvadai so zvinhu zvinenge zvatongovawo right. Ende zvekare tichienda pane imwe nyaya tiri kusangana neimwe iri kutenderera at the moment pari kunzi kuMozambique kwadzimbodzimwa internet. Ndo nyaya iri kubuda according to ZimEye vari kuti Mozambique has shut the internet again as rumors of demonstrations sway around the country. Are you there? How is the situation? Where are you? So kana uchinge uri kuMozambique mudameno munototudzwa kuti zviri kufamba sei kuMozambique ikoko, because munozati some people havatrustike kavanongobuda vachingotaura, but because kuti vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa tinozongoti zvimwe zvacho okay maybe kokana ari kutaura chokwadi, let's talk about it. Ndo zvatinozongoitawo, but guys ndo imwe yenyaya ndangoti ndisangane nayo zvekare ndikati ndipfure nayo nepanapa. Tiri papo tiri kuona MP weku-South Africa haana kana matyira achibvumburudza vaMnangagwa, kwete zvekutamba kwete zvekunyeba, hatombovatyi sezvinoita mamwe ma-MP ekuZimbabwe aya kuti anenge achiita bootlicking achi 2030 matenderwa muchange muripo SADC chairman. Ane nazvo izvo zvaanaganda kumeso havhunduki. So pane nyaya yakabuda pachinzi His Excellency President Mnangagwa was congratulated on message nepresidential communication desk. Ndo babuda akati, are you not even ashamed? You should be ashamed of yourself.
achiudza president weimwe nyika iye ari MP zvinhu zviri kuitika ende hatina kana kuti tingadii nazvo but ndo zvinhu zvinenge zvingoripo paground. Imwe nyaya zvekare mhuri yeZimbabwe iri kunetsa kuZimbabwe kwacho iko zvinezvi pari kunzi MPs claim they have gone for 9 months without receiving allowances. Inzara ma-MP okuZimbabwe vanzi vari mugore renzara 9 months pasina mari, right? Kana mungo maziland cruiser vakapohwa pamwe vari ngonzi munongodira mvura since mvura yakawanda but mvura ichiri kunetsa futi. Unokuziva kuti mvura kanzura chazi kuzobvura mvura. I don't know zveZimbabwe zviripo but inini mafambiro andaita nyaya idzi ndiri kuona kuti vana veZimbabwe vari kuti zviri kutoitwa ikoko zviri right. Ma-MP iwo ngaanyimwe mari ndozviri kutaurwa nema-citizens eZimbabwe because ma-MPs acho ari kunzi havasi kuzokwanisa kudzoka vachinoita se vachidzokera kuvanhu vachienda kunomirira vanhu vacho vakavaisa muparliament imomo. Saka pari kunzi saka mari yacho yavanenge vachida ndeyechii mari iyoyo? It's fine zvakadaro ngazvife nenzara. Ndo mashoko arutaurwawo nemaZimbabweans. Inini zvangu guys ndangoti ndiwe munongoziva kuti ma-streets hatimire kuti tinge tichiningira but ma-MP vazoti chero imimi maZimbabweans makadaro makati ngati ngavafe nenzara ngavaite sei. Pane dzimwe mari dzinenge dzisiri kubuda futi dzema-developments kuti tizodevelopawo nzvimbo dzetinenge tiri. Ndiko imwe nyaya inenge iripo. Asi reason hombe iripo ndeyekuti pane ma-policies mamwe akawanda kuti anenge achingopfekerwa 1-1 mbijana so this regime yeZANU-PF yaMnangagwa anenge achipfekerwa 1-1. Ma-MP havasi kuzobudawo vachiitawo something kana kurwisawo zvinooneka zvinonzwisisika kungoti hapana kana zvokuti vari kusumuka because MP mukanoti muri vashoma muparliament. What I know and what I believe, we are a debate rinomeka sense rinoita kuti even vanhu vacho vari kuother side mamwe ma-MPs vakwanise kuona kuti zviri kumeka sense so that kana makanzi pari kuda kuzovhotwa something sema-MP vanenge vakutoziva kuti this is not right. Havachakwanise kuita se kuzvisupport. Vanenge kuti this is not good for Zimbabweans but ma-MP acho I don't know kuti chiri kunyatsoenderwa kuparliament ikoko chimbori chii chaizvo zvinotova zvinhuwo zvimwe zvekuti zvinenge zvichitotishamisawo kuti vanhu ivava vanenge vachitemba chii. Now mhuri yeZimbabwe tiri panyaya idzodzo ndiri kuzosangana nenyaya panapa yandauya nayo zvekare ndakakubatirai yaita kuti nditi iyi handikwanise kunge ndichijambwa nayo. Rikunzi congratulations Duma Boko on your election as president-elect of Botswana. I am confident that our strong ties will strengthen advancing mutual progress. Wishing you success and prosperity for the people of Botswana. #Zimbabwe iri kubuda nekuna vaMnangagwa ndo vari kutaura izvozvo mashoko aya. I think inini zvangu ndakasangana nayo yesterday kana mukazonyatsotarisisa my first video remuna November muno ndo pandakataura nezvenyaya iyoyo. Vamwe vakatoti muri kunyeba anamboda ndikati ndatoiona ndasangana nayo. Saka mashoko aya azobudiswa pa-official X account yavo vachitaura izvozvo. MaZimbabweans ndobva vatanga kupopota vachiti where have you been nai baba kuda baba Collins those guys vanonzana komana saka manga muri kupi nai mukuru vamwe vese vachikorokotedza chii chaita kuti munonoke kudai so. Now ndiri kuona vanhu vatanga umwe akati he is no longer a president elect mukuru. He was sworn in yesterday night. Botswana have no those inauguration dramas. Hakuna zvana maiweli Chief Wenje and Bari Chimurenga Kongonya. Botswana have moved from the past. Mashoko ari kubuda kuno umwe ari kuti I was reading this Mnangagwa's way by my voice in pain. I ended up saying isu tichingoti tichitonga pasi nemhandu. Mashoko mamwe ari kubuda kune mumwe ari kuti aiwa in Botswana no police banning opposition rallies, no arrests of political opponents, television and radio banning on airtime, no frog marching on people to BDP rallies for instilling fear in citizens, no toxic politics. Mashoko ari kubuda ari kuti why taking so long? You were out of data Mnangagwa, you are useless. You sent a congratulating message to Mozambique before the official announcement. You are the next. Start packing your things, otherwise uchamanya zvako. Mashoko ari kutaurwa vanhu vakatsamwa maZimbabweans vari more disappointed zvisingaite. Dear Duma Boko, please don't ever associate with those who are corrupted beyond redemption like Mnangagwa. This man doesn't represent Zimbabwe at all. He is a thief, stole our votes in Zimbabwe and is busy now destroying everything with his Chinese counterparts. Beware. Mashoko ari kubuda zvekare echenjedzo achienda kuna Duma Boko achibva kumaZimbabweans. No to unconstitutional power plays. President Mnangagwa extend
beyond your term, and this nation will witness resistance unmatched in history. The youth shall reclaim its voice, its future. Umwari kuti one sentence iyoyo watopedza, but kuMozambique wakanyora long paragraph and went on kuita conference before the Electoral Commission of Moza make official announcement. Umwari kuti one sentence iyoyo sure haiwa musadaro. Finally you have swallowed your bitterness. You are the next on chopping board. Zimbabwe, the bread basket of Africa, must rise again. You waited for 48 hours to say such your thoughts. You thought the rigged election like you do, you won fairly, regardless of you did. Send your people there to go and vote for long-serving political party. SADC political landscape is advancing. Next is Zimbabwe. Forget about mutual progress because you maim to kill, you threaten, you unleash violence against faceless Zimbabweans in order to retain power. Theirs is mature democracy and they will never want to associate with you because everything you touch turns black. Mashoko akawanda arikubva kune maZimbabweans vachikondema kuti ko imimi Mnangagwa mazenge muri kupi koma nonoka kuzoitawo makorokoto asi manga musina data here manongona ndonyaya hombe yanga iri kunetsa ipapo. But tisingakanganwewo vamwe vanhu, imwe political party yakambodiwa nevanhu ikazongosarawo rangovawo zita is like unozati pakavakwa danga rakanaka so kana kuti pakavakwa mansion rikazosara riri dongo so vanhu vanozongorememberwo kuti kare zvakaimbenge zvakadai so. Vakomana veCitizen Coalition for Change vakabudawo vachikorokotedzawo ipapo chero zvavo vakazotukwa nevanhu triple C iyi kubva paika kuchamisa pakangobva ikoko zvakabva zvatodhakwa. Saka vakabudawo vachiita makorokoto ku this political party the triple C leadership members of the Citizen Coalition for Change. The people of Zimbabwe congratulate the Umbrella for Democratic Change UDC and the entire people of Botswana for the outcome of the recently ended election. The triumph of UDC not only reinforces democratic ideas in Botswana but also serves a powerful beacon for the SADC region. We also extend our appreciation and gratitude to the outgoing president, Comrade Masisi, for not only conceding defeat gratefully but also demonstrating a commitment to the democratic process. The peaceful transition can only enhance Botswana's standing among the country of nations. Vazoramba zvavo vachienderera kumberi neziparagraph ravo unongoziva kuti vanhu vacho kana vachinge vakuzonyora zvimwe zvakawanda I don't know kuti vanenge vakuchitsvagawo kuti vari vakuda funding here zvinhu zvacho zvikasangoita vamwe vanhu kana zvikasangoita chamisa mukati zveopposition izvi unopedzera wakutonzwa hope wakutorara. Saka inini ndangoti ndingovenga padiki pavanenge vanyorawo ipapo so that muzongoziva kuti inini ndiri munhu kuti ndinopakura zvisina favor ndinongouyawo nezvinhu zvakaita kuti balance yembijana. Saka muri Zimbabwe ndo patatangira ipapapa ndo mashoko atiri kusangana nawo ari kutaurwa asi inini ndabva ndangoti aiwa sinzi ndadzoka kudai so regedzai timbosangana nevanhu tichivaonesa ma-updates ezvinhu zviri kuitika munyika yekwavo. Munozviziva kuti Kuliant will never disappoint. Kana uchingosvika panapa iri first time yako tisingazivani watotanga undiona kudai so the most important thing is to subscribe to this channel because inini nyaya handibovendeka disappointa. But kana uchinge wagara uri panapa tell me what you think in the comment section. Kune vachinga vandisuwa kuti hey what's going on ngori kupi chichi tinotaurirana mu comment section. Pane zvimwe zvekuti hatizoe tichitaurira kuti chakati ndo chambenge chaitika but ngatisangane mu comment section tichitaurirana vanenge vachida kubvunza zvavari kuda tichibva tapindurana imomo. Zviri zvanhasi